The second coming of Christ program yakanangana nekudzoka kwa Jesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBhayibheri zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tine tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi. Tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera iyi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Muchidzidzo chanhasi ari kutiisira musign language ndi Proclaim Chaora. Mukoma Rodzi, kwasai vateereri. Tinotenda vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tati timboteera kunenge kuine vateereri kwavanoswera, kwavanotandara. Muhurukuro yakapfuura taidzidza pamusoro penyaya inoti chikristu nemhuri. Chikristu nemhuri. Makanga mapedza here chidzidzo ichi? Ndimaititungamira mukoma. Yes. Tafunga kuti nhasika titi zvakare musoro wenyaya chikristu nemhuri part 2. Part 2. Kuti tirambe tichiitedza nyaya yacho. Tingotisusukidze nyaya yacho. Tinote. Saka basically tiri kuteera kudzimba. Kumhuri ikoko. Ndikoko. It's okay. Right. Rega tibva tangotanga nekuverenga vhesi redu rekutanga. Okay. Tinenge tichishandisa Bhaibheri muchirongwa chinechi. Okay. Because kana tichitaura nezvekudzoka kwaKristu, chero tiri kumba, chero tiri kumunda, chero tiri kupi, muchaona kuti Bhaibheri harina area yeupenyu hwevanhu yarisina chekutaura. Okay. Saka tinopota tichiti apo nepapo tichidzokera kuBhaibheri tichinotora pfungwa dzinotibatsira wherever kwatinenge tiri. It's okay. Anditika. Yes. Tiverengere vaEfeso 5 verse ya 32. Ephesians chapter 5 verse 32. Chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Now, indima yatakamboverenga zvakare muchikamu chapfuura. Okay. VaEfeso chapter 5 chitsauko chinotaura nezvemakristu mumba mavo. Okay. Saka pakunopera kwechapter iyoyi shoko rinobuda richiti kana tichitaura zvemumhuri, kugarisana pakati pemurume nemudzimai, tiri kutaura nyaya inofananidzira ukama huri pakati paKristu nekereke. Okay. Kureva kuti kugarisana kwevakaroorana kunofananidzira kugarisana kwaKristu nekereke, nechechi yake. Okay. Kana tichitaura vakaroorana apa tikutaura kuroorana sepfungwa yaMwari, kuroorana kwemunhurume nemunhukadzi. Dapo zvibva zvagara zvachirenya pfungwa yaMwari paberiyedya yaive kuti murume nemukadzi isingaaccommodate zvako izvi. Ingomira apa. Saka ndopfungwa yatiri kufamba tichiteera. Saka pamuruti kereke naKristu iri kunoti murume nemukadzi. Right. Okay. Murume achimiririra Jesu, mukadzi achimiririra sangano. It's okay. Saka zvinoitwa nemurume kumudzimai wake zvinofanira kufananidzira zvinoitwa Kristu kukereke. Mungatipe maexample here mukoma kufananidzira kwamuri kutaura kuti takaona munguva yapfuura kuti pakatadza kereke, tiri muEdeni chaimo, kwekutanga wabereka pakatadza munhu, chivi chakamupfekedza mashizha.
mukura wiwo vatadza paya vaona kuti vakashama vakazonosonanidza mashizha sehembe. Alright. Handiti wazvoona. Kristu paakauya achitevera kereke yake yatadza akasvikovachinjira hembe dzemashizha achivapa ledha. Handiti wazvoona. Pakaurayiwa mukando paavapfekedza. Panobuda pfungwa yekuti handiti mucharangarira paya paya Peter achiti mudzimai mudziyo wesimba duku. 1 Peter 3:7. Yes. Kureva kuti mudzimai anogona kutadza. But muenzaniso watiri kupiwa naJesu ndewekuti kunyangwe atadza pane manidzi eupenyu anenge aripo. Atadza anoda kudya, atadza anoda kupfeka. Handiti wazvoona. Saka tiri kupiwa muenzaniso naKristu wekuti mudzimai wake atadza, handiti kasangano rake, anouya oona kuti pane nidhi yehembe. But tikavasiya vachipfeka mashizha hakuna rimwe basa richaitwa, vanenge vangoswerera kusona bedzi, because mukasona after a few hours mashizha aya aoma, makunogadzira futi mamwe. Saka anobva avaisira ledha chiramba kusakara. Kureva kuti mukugarisana unogona kutadzirwa, asi kana watadzirwa munhu akutadzira iyeye make sure kuti semunhu ari kumirira Kristu adya, apfeka, manidzi eupenyu asaplayiwa. Matauriro amuri kuita ari kungofanana nezvakamboitika pataitaura chidzidzo chiya mukoma, kuti munenge muri pro women. Kastori mubvunze wetakaupindura tikati panapa tiri paintroduction pamalambo. Handiti wazvoona tichiri kungotanga, nyaya yese ine pekutangira. Saka payatanga ichiita sekunge iri kuomesera vana baba, asi uchazonzwa patinoenda mberi huro dzichibuda kuti inobata kwese kwese nekunana mai nekuvana zvese. Vana bamunini wangu ari uko nemadharaka mukaera mavati vanhu ivava mugere navo vanotadza, saka naatadza ona kuti adya here, ramba uchidaro. Hazvisi kunzi mufidhe kuti aite misikanzwa. But zviri kunzi ziva kuti mune mudziyo mutete. Anogona kukundikana. Asi kana akundikana hapani chiwe nekunyimwa zvaanofanira kuwanikwa zvikwanisiro zveupenyu huno. Handiti mapaona. Ndo muenzaniso watiri kupiwa naJesu. Takaona futi kuti zvinogona kuti uri murumeka uite chiKristu chekuti mudzimai wako anokuteverera kunyaya dzekuenda kudenga, chero nevana vakuwasha nevaroora. Takatoona muenzaniso wana Noa. Handiti wazvoonaka. Saka tichiti chiKristu nemhuri tiri kuti chero muine kutadzirana mumhuri, asi pane zvaunogona kuita iwe semutungamiriri wemhuri zvinoita kuti mhuri yako irambe ichifamba mumakwara aMwari. Handiti mapabata. Rega tinoverenga pana Genesis 18 pavhesi ya19. Ndoda kuuya ipapapo. Pochiitwa sei pastor zviri kuita kunge mati mudzimai anenge achifananidzira kereke, murume achifananidzira Kristu. But zviri kuita kunge varume vakawanda havatoriko kune zvekuita naKristu, nezvekunamata izvo. Ivo mumuzano raMwari, Mwari aitoda kuti varume vafananidzire zviri Kristu kukereke. Yeti varume vakawanda vari kutoita kunge zvisiko. Kana tichidzidza mushokoka tinotaura pfungwa yaMwari kuti izvi ndo pfungwa yake. Asi nekuda kwechitema unozonoona kuti apo nepapo vamwe vasi kutomborarama mupfungwa yacho. Tichasvika ikoko. Apa tiri kutaura murume muKristu nemudzimai muKristu. In other words, pandaida kuti mubatsire vateereri vedu ndepekuti zvijeke kuti hazvinyatsoonekwe mushe naMwari. Umwe mukunzwa ka Mwari anenge aine shungu kuti varume vese vafananidzire zviri Kristu. Aiwa ndakubata point yako. Iye zveshowa varume vazhinji vanotodhiraivha vakadzi vavo kunovasiya pamagedhe ekuchechi voti mutinamatirewo. You see. Rega unzwe pana Genesis 18 kuwedzera papfungwa iyo yauri kutaura pavhesi ya19. Verse 19. Genesis 18 verse 19. Nekuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha awise pamusoro paAbhurahamu izvo zvaakataura pamusoro pake.
now uri kuona Mwari ari kuti Abrahamu ndakamutsaura pane chinhu chandinoziva kuti anodzidzisa imba yake nzira dzangu. Saka ndonyaya wangu uchitaura kuti Mwari kana akatotarisa murume azvimisira undoda kuroora zviri kunzi neBhaibheri, nyaya yauri kuda kutanga iyi uri kuenda kunoita drama uchifananidzira zvinoitwa naKristu kusangano rake. Andito wazviona? Saka Kristu haasiye chechi yake iri kokoko, iye ari koko anoidzidzisa. Very good. Saka kana munhu wati uri kuda kuroora zvibvunze kuti wakuziva here shoko raMwari zvekuti unodzidzisa mhuri yako makwara aMwari. Ndizvomunofanira kubvunza vafana venyu kana ati mukoma ndakuda kuroora, ubvunze kuti wakunatsonzwisisa here shoko raMwari zvekuti unogona kudzidzisa imba yako nzira dzaMwari. Challenge yacho ihombe because munhu aikunaongorora iye unanga nekokoko mhuri iri koko. Saka kudzidzisa uku zviri kuita kunge ameno kwamuri vateereri zviri kuita kunge vabereki kana kuti vana baba takanyanya kusimbira pamaschool fees mwana achienda kuzvikoro, but mabudiro azviri kuita mushoko raMwari zviri kunzi baba izvozvo zvakanaka zvekuendesa kuchikoro ndofuti vanofanira kuona kuti mhuri iri kudzidza here makwara aMwari zvinodiwa naMwari. Ipapo uri kutotanga imwe nyaya yakatozvirebera zvayo. Ukaona baba achingobvisa maschool fees ekuti mwana anodzidza maths nehistory negeography, mwana otoita graduate achibva kuyunivhesiti asi umwari pasina. Unoziva bhinya rakafunda rinoshungurudza vanhu kudarika munhu asina kutobhenda kuchikoro. Saka zvinofanira kuti zvifambe pamwe chete. Baba vanofanira kudzidzisa. Ndakamboyeuka pane mumwe mudhara wataipinda naye chechi aiedza kuti what is education. Saka aitaura zvababa vairima votengesa mombe vachiendesa vana kuchikoro, ivo vanga vakagumira grade 7. But pavana vaendeswa kuchikoro pane rimwe graduate ranga atograduate, but pane pati yakazoitwa mumaraini mabiko aya. Saka paine doro rakawanda raivepo. Saka graduate riya yamanje kusati kwambovira anga adhakwa akaonekwa akarara mumarutsi ake akazvirutsira graduate. Saka mudhara aitaura manje aibva anditi naibetera. Saka ari educated ndiani? Baba wake vakagumira grade 7 nagraduate azvirutsira doro. Anditi uri kuona nedigiri rake kuumburuka. Saka vateereri muchidzidzo chino chiKristu nemhuri part 2 zvambofanira kubuda zvino ndezvekuti baba ngavashingaire kudzidzisa mhuri makwara aMwari, nekuti pakuroora mumarriage baba vari kufananidzira zviri Kristu kukereke yavo. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, ndizadze nyine rudo, ndipfawise senjiwa. Ngandifambe za Jesu murwendo rweri pasi, ndiri murombo mweya garaine nimponesi. Kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika, adziitire mutsa ngeni anondinzwawo, anonditungamira nekundiregerera. Ini ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi. Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inye.
ngandiwe nerutendo garaine nimponesi ngaimbare pachaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garaine nimponesi. Pano pa the second coming of Christ tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu yanhasi, chikristu nemhuri part 2. Chikristu nemhuri part 2. Zvidzidzo zvinezvi patinenge tichizviita ndina mukoma Gift Rodzi kuti takamirira kudzoka kwaJesu Kristu. Zvinoratidza kuti achauya vanhu vasiri kumachechi, vamwe vanenge vari kudzimba, kumabasa, kuminda, kuzvikoro. Saka chirongwa chino ichi chiri kuedza kuteera kwatinoswera ikoko mudzimhuri, kumabasa kwedu, kuti timbokurukura tiri ikoko tichiona kuti zvii zvinoitika. Chikristu nemhuri part 2. Taapapi mukoma? Right. Wapedzisira nekutaura kuti doro rinodhaka harinei kuti munhu igraduate because anenge asina kumboudzwa. Anenge asina kurayirwa. Saka vana baba vanofanira kudzidzisa mhuri, kuvarayira kuti zvibhalanse education iri academic needucation yezvamwari. Tikatiende pamberi pana John 11 ka toda kuti uverenge verse 1 kuenda pa3 wobva waibatanidza naJohn 12 verse 1 kuenda pa3. Pane imwe pfungwa inobuda ipapo. John 11 verse 1 to 3. Mumwe munhu akanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Marita. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe nemafuta akapisika tsoka dzake nebvudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. John 12 verse 1 to 3. Zvino mazuva matanhatu Paseka ichigere kusvika, Jesu akasvika Bhetania, paive naRazaro wakadai kumutswa naJesu kuakafa. Vakamuitirapo chirayiro, Marita akavashandira naRazaro wakanga ari mumwe wakanga vagere naye pakudya. Zvino Maria akatora paundi yamafuta enadha nemutengo mukuru akazodza tsoka dzaJesu, akapisika tsoka dzake nebvudzi rake, imba ikazadzwa nekunhuhwirira kwamafuta. Pane chimwe chinhu chatoda kuti ticherechedze mufundisi. Padhizaini yaMwari, pfungwa yake pamhuri, akanga ati muite baba ndiye murume, moita amai vari munhukadzi, kwete kuti mukadzi nemukadzi vati iwe ndiwe murume ini ndini mukadzi, kana kuti murume nemurume. Ndobva vati pana Genesis 1 pa28 berekanai muwande masadza nyika yese. Ndo yanga iri pfungwa yaMwari pamhuri. Anditozvona. But panapa chitema nekuuya kwachakaita chakasvikopidigura, chakavhiringidza urongwa hwaMwari. Zvekuti nhasi wakuona mhuri dzisina kuumbika sezvakanga zviri mupfungwa yaMwari. Sepanapa taona mhuri ina nasisi vairi Maria na Marita naRazaro brother yavo, yatoo mhuri yakatokwana. But pfungwa yandoda kuti titore ipapapo, uri kuona kuti Jesu akatoenda kumba kwavo kunozorora ikoko akamirira Pasika. Anditozvona. Saka yaive tsika yaJesu yekuti kana afamba aitombosvika kumba kwevana ava vatatu ozorora ari ikoko, zvichibudisa pfungwa yekuti kudii. Kune mhuri dzimwe dzataakuona izvinezvi, pamwe vabereki vakafa, kosara akunzi machild headed families. Anditozvona. Hazvirevi kuti kana masiyiwa muri vana mega yalicense yekuti muite unubu hwese. Itori family yekutoti inotoenda kudenga yakadaro, inotofadza Mwari.
neunherera hwavo vakadaro vanogona kutorarama zvekutoti kudenga vanototi vamwe vanenge vasiri futi nherera, vabereki vanenge vakaenda kudiaspora, isiyo vakasara vari vana, itori mhuri itori mhuri. Mwari anotokucherechedzai makadaro. Saka chikristu nemhuri yakadaro achionekwa. Pastor, batsirai apa munyatsopaita zvakanaka. Mati chitema chakonzera kuti kuite mafamilies akadai. Muri kureva mafamilies akanganiswa nechitema achibva pana baba namaika, kubva paurongwa hwaMwari, asi ozokanganiswawo, asi ese aine origin yababa namaika, ndo amuri kuti mhurika, because ndaona pamuri kuramba muchidzoka muri kuti mhuri sechirongwa chaMwari chemurume nemukadzi. Ndoda kuti pajeke kuti zvimwe zviri kweizvi even zviri kukonzerwa nechitema hazvionekwe semarriage, zvemusikana nemusikana, mukomana nemukomana, pajekese, because mukangoti chitema chakonzera kuti kuite kwete kuti zvizvozvo zvigashirwa, aiwa izvozvo chitema kana uchiverenga mubhaibheri, but hachirecognizwe semhuri. Thank you. Tikangoti zvese tozvivharira kuti chitema chakonzeresa kuti kuite mhando dzakawanda dzemhuri, aiwa iyo inenge itori tsaona iyaya hazvidiwe naMwari. But tiri kuti chimiro chakaita sechichi chevana vari kuzvigarira vari vega, Mwari anokashira. Rega unoona chimwe futi chimiro pana Luka 2 verse 36 kuenda pa38. Luke chapter 2 verse 36. Zvino kwakanga kuna Anavo, muprofitakadzi mukunda waFanuel werudzi rwaAsheri. Iye wakanga achembera kwazvo, wakanga ano murume makore 8 kubvira paumhandara hwake. Wakanga ari chirikadzi yaive nemakore 84. Wakanga asingabve mutemberi achishumira Mwari nekuzvinyima zvekudya, nekukumbira usiku nemasikati. Naiye wakati achisvika nenguva iyo akatenda Mwari, akataura pamusoro pake kuna vose vakanga vachitarira kusunungurwa kweJerusaremu. Panapa tiri kuudzwa naAna. Yes. Ana akaroorwa ari musikana, but anonzi akangoita 7 years chete aine murume ndobva ashayika. Ndokusara yave shirikadzi. Asi anonzi mushirikadzi wake kusvikira achembera akuma 84 haana kubva munzira dzaMwari. Akaroorwa, tongoti pamwe akaroorwa atori musikano mazera echidika, ndobva wagara nemurume makore waye 7-8, ndobva murume afa, kwakurarama kusvika asvike 84 years ari munzira dzaMwari. Saka pari kubuda pfungwa yekuti atori family akadaro. Kune mhuri yekuti baba vafa vasiya amai pamwe nevana, imhuri iyoyo handitwazvona. But muri mumhuri yakadaro munogona kutowanikwa chikristu chekuti vanhu havakatomirira kudzoka kwaJesu kuti vaende kudenga. Saka tudzaudzoka pamawidho ipapo pamawidho. Uyu ndamunzwa weAna wataverenga. But iye zvinezvi ameno kwamuri vateere zvinoita kunge zvinonzi munhu akafirwa kana kuti angori single awe chikuru, anoita kunge anotyirwa stereki musociety. Pfungwa inoita kuti vamutyire. Vakaroorana, vakadzi vakaroorwa vanenge vaine kakufungidzira kuti angangotora varume. Saka pane kakufungidzira kuti munhu akadaro life yaanorarama ine kaunzenza mukati. But bhaibheri riri kuisa pachena kuti kufunga kwakadaro kuri wrong. Kune vamwe zveshuwawo vekuti kana afirwa kuti taigozvidii takafirwa tiri vadiki. But bhaibheri riri kuti chero uri shirikadzi yechidiki unogona kuva mutsvene. Zviri possible. Izvozvo zviri possible, ndo muenzaniso watiri kutopuwa apa. Saka kufirwa kana kusiyiwa nemurume hazvireve kuti wapuwa license rekuita nzenza. Saka pastor, patiri kuti chikristu nemhuri, tiri kutoti chikristu mumhuri yakaita seyaAna, chikristu mumhuri yakaita seyana Razaro, chikristu mumhuri yakaita seyaAbhurahama. Dzese idzodzo imhuri dzese chikristu chinogona kuwanikwa, chinotowanikwa. Chero muimba yaNoa munotowanikwa chikristu, baba varipo, amai varipo, vana varipo, varoora vauya, nevashandi zvese. Panota chikristu ipapo vanhu vachitoenda kudenga. Uyu ana ari one chikristu futi. Zvekusatombomutyira
Okay, Anditi wazviona? kufollowa. Handi uri kuzvifollowa. Eh. Enda pana 2 Timothy 1 verse ya 5. Okay. 2 Timothy 1 Verse verse ya 5. Ndichiyeudzwa kutenda kusinganyengere kuri mauri kwaimbogara muna mbuya vako vaRoisi nomuna mai vako vaJuniki, kwandinoziva kwazvo kuti kunogarawo mauri. Ndi Pauro uyu ari kunyorera Timothy, Yes. mufundisi wechidiki. Amai vaTimothy vainzi Eunice. Okay. Amai vakavabereka vainzi Lois. Saka mbuya vaTimothy ndi Lois. Ndi Lois. Mai vake Eunice. Ndi Eunice. Okay. Saka Paul ari kuti chikristo chiri mauri Timothy chakauya mumhuri menyu kubva nekuna ambuya vaLois. Ndo vatambidza mubvana wavo Eunice. Ndo vatambidza Eunice. Eunice akatambidza mwanakomana wake Timothy. Okay. Anditi wazviona? Now pfungwa iri kubuda panapa ka ndeyekuti setup yemhuri haitadzise chikristu. Kuti ndaizvidi ndakangokura ndina musingle mother. Okay. Aiyo ndakakura ndichirerwa naambuya. Okay. Kune vanhu vakarerwa naambuya ka vanotoenda kudenga nekuti ambuya vaisa chikristu muvazukuru. Okay. Ndo zvakaitwa naLois bana. Saka hapana kuti paite kakupomera kuti akarerwa nambuya akarerwa. Pane mbuya vanenge vatotadza basa. Vanenge vatotadza basa ravo. Musambopomera magariro amuri kuita mumisha. Saka iyi mhuri futi. Imhuri futi iyoyi. Ina mai nemumvana wavo nekamuzukuru. Right. Zviri kutoita zvakanaka vachifamba pamberi paMwari. Saka nevafana vako unofanira kuvarera kuti usaite unhubu ndauri kurerwa naamai. Usaite unhubu. But muchaona kuti pastor ka vafana vakawanda vakaita sana Timothy. Tikureva munhu ari kurerwa nesingle parent. Muchaona kuti like nyika yedu vanamai vanogona kuenda kunoshava kusenza vari kunze kwenyika vari kumwe zvokuti anodzoka kuzoona mwana once a year. But muchiona mukushingaira kwese vachiti mafizi akwani panoita kunge pasina kushingaira kuti mwana aite zvechechi nekuziva Mwari. Iyo imistake iyo kutotsveyama because mukakoshesa education. Unoona zvichiwa mai vachishingaira unonzwa ndoshandira vana vangu ndoshandira vana vangu zvokuti ngavachimekawo sure kuti kana vaenda kwavaenda kudiaspora kwavari kunoita 6-7 months mwana wavo ari safe here panyaya dzechikristu. Because munogadzira graduate rakarereka unhu hwacho hwakapazika hapana chiripo. Pastor ndinokumbira kuti vaudzei ukavanzwa iti ndikushandira mwari wangu mwana wangu havasi kumbotaura zvekunhengekera. Unonzwa iti handingati ini ndaifamba netsoka mwana wangu odai. Vari kutaura zvekunyatsa kumuchenesa kumupfekedza bhutsu nekuisa mari yese paari. Kashoma ukanzwa iti ndoshandira mhuri yangu kunge vari kureva kuti ndoda kushandira kuti vaende kudenga. Maybe tikapedza chidzidzo chedu tiri ipapo mukangopa word kubatsira masingle parents pakurerwa kwemhuri ndofunga zvinogona kutibatsira. Chakakosha pamunhu hakuzi kupfeka nekuenda kuchikoro nekuenda kuyunivhesiti chete. Munhu anofanira kugadzirirwa wese akakwana kuti panyama ari kudya here, ari kupfeka here, kuchikoro ari kuenda here, pfungwa dzichitandavadzwa kumetsi nekusainzi. At the same time make sure kuti mwana wenyu paagere ari kudzidziswa here achigadzirirwa kuzoenda kudenga. Because toda magraduate anoenda kudenga, toda maengineer anoenda kudenga, tinoda madhokta achapedzira aenda kudenga. Chirongwa The Second Coming of Christ chidzidzo changa chichiti chikristu nemhuri part 2. Pastor Rhodes vakutipa phone number yekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai link rekuti mukwanise kupinda muzvidzidzo zvimwe zvinenge zvakaitwa kumashure. Vapei phone number 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tikosangana muchikamu chinotevera. Mananda no munzwa
makonda yasvikanya vananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwingandinzwe imwi moti ndinokutungamira